Ndikutorerana vakadzi ndikunyengera vakadzi vakomana ndiye akaripotera vakadzi vacho vari vakadzi nyori kuno kwakadzi vacho vakadzi vacho vari kunyengwa ndai ndini ndiri kunyengesa ivo ini ndogara ngatinyarare ndinogara kubasa ndiani ndonzi Blessing Mukani. Ndogara kubasa saka ndakafonerwa nemudzimai around 9 anga atumirwa zvinhu natete saka pazvinhu papane mari $2 saka uyu mukomana uyu ndikondakta wekombi ari kondakta wekombi akasiya zvinhu vaasara nemari $2 vaapfuurira kuenda kunyafaro akubva kunyafaro zvinonzi wachengete mabhuku angu zvakanaka tuka kuzvonzi kuma9 akafonera mudzimai wangu kuti ndakanganwa ndine mari yenyu $2 yanda ndapiwa yanzi ndeyechigaro akati mudzimai akati inini ndamuti mari haina emergency pandozotora mangwana yakati mari inonetsa uye mutorechi mari yenyu parodi ndiani ari kutaura uyu ndiye anga kutaura mudzimai wangu zvadaro mudzimai aenda parodi uyu ndobva akatanga kubvunza kuti mabikei ndine nzaro yakati ndabika chikafu chaita sei une ukama wakadii pakati penyaya ngori vanhu vemunharaunda yakati chikafu chapera ndangobika chikafu chinoenderana nemhuri yangu chapera zikanzi sinzi muchibika negasi imimi handi munodzidzisira kuti uyu akati this hour ndikudzidzisira tii hazviitiba ndo uyu paakasvika pakuti kumba kwangu mudzimai hako vawese namai sana ndikukumbira pekusiya hope ndo matsanangurirwa andakaitiwa pandatsanangurirwa ndatsanangurirwa nyaya iyi handakutanga kuuya kwamambo ndakafonera mama wemukomana kuti ndozvaita mwana mama wacho akandipopotera vakanditi enda unomangara nyaya kutosangana kudaro manhero achona mukomana akandifonera achitati ndandiri kuita majokes handandisozvitora serious but foni yake isati yakata akapa munin'ina wake foni akandituka akati ndauputsa musha wake akapa shamwari yake ikandituka akati ndauputsa musha wake vada kundirova inini ndo zvimwe zvakazondipa shungu yekuti inini handikwanisi kundizokwanisa kutaura nevanhu ava ndo zvakaita kuti ndoindimanga zvinhu saka hope haana kuzosiya yake basi hope haana kuzosiya yake saka mukadzi aitorwa naye ndeuyu saka iye chakakupa shungu yekuti ufungidzire kuti mukadzi wako ari kupfimbwa chii mudzimai pamashoko awataura aya pana amwe here mashoko asi aya awataura aya mudzimai anototi akatota zvapedza kuitika akafonirwa neprivate number achitanga kutopfimba kunzi ndakabvira kare ndichikushiwai saka imi ndiri kukudai saka hatina kuzoziva kuti private number iyi yakafona ndeuyu here kana kuti ndevamwe but zvakangoitika that same day uyu achingobva pamba achienda pakatanga kufana private number manje atichaibati because kutotaura wega kuti private number haisi kureflecta kuti ndeuyu maybe ari kuchiona wakati one day asi ndakateerera nyaya yako yekuti kusiya hope wati haana kuzosiya hope saka chinganyanya kuti chingatipa chibatiso chaicho chekuti tingati munhu uyu anga ari kudai ndechipi ameno mudzimai ndiye angakwanisa kutsanangura asi sinzi aripo titsanangure uyu akatumirwa zvinhu natete titanga tofona kati vana avati vati vanotadza kudzika ku5 kana vasina vanhu ndikati alright kana vakasiya kwandare kwachinondichitora vatondifonera akati vavadzika saka ndanambomirira tashunge kuti ndimire parodhi ndimire ndakangoti pamwe havana vanhu vari kudzika kuno kwobva asotifona kanzi ndasiya zvinhu pagedhi ndikati alright ndobva ndaenda kunotora zvinhu pagedhi vandatasa ndobva ndaona musina mari handambomubvunza kuti handambomufonera kuti mari yavo fanira vanongoti ndozotora mangwana sezvo iri weekend ndinotopinda naye chechi uyu ndobva upi manje uye mukomana saka munozovana kubva kuchechi ndobva azondifonera kuma9 ndarara vati maibrando yaimutore mari yenyu pagedhi ndikati unozondipa ndarara inini kuti ndimuke nguzanzi handitori pagedhi saka hazviiti kuti ndidarike ndikati alright since wati kuma29 since wati iwewo wari pagedhi gendiuye vasvika instead yekuti asvika achinditambidza mari akatanga kutaura kuti imimi maibrando mabike ndikati inini ndabika sadza rekuenda nevana vangu ndatopedza kandi saka hapana chamambosiya shuwa ndikati nini handina chandasiya va kandi sinzi mune gasi ambe mondidzisira ati
ndikati this hour ndichikudzisira tea kana ndikasvikiwa nemuenzi nguva inini handikwanisi kumubikira handikwanisi kumubikira tea. Zvikanzi alright, nechando ichi nematonherwo andiri kuitwa ndinopona here. Ndikati saka iwe wanga udziswa netea, handitiri kufamba nekombi, saka uri kutonherwa ufamba netsoka here iwe, uri kuzotaura zvekuti chando. Ndopakazobudisa kuti inini mukadzi wangu kumba hako namai hariyo. Ndikasaka kana mukadzi wako namai vako vasiko, saka uda kubikirwa neni tea this hour here. Vandandobva paari asi anga itoda zvekuramba achitaura neni. Vandandoti nguva dzinedzi handikwanisi kutaura neni, ndobva ndapinda mumba vandarara, ubva tanga kundifonera. Kanzi mune shuwa kuti mimi matoramba kundibikira tea, maramba kuti ndisiye hope. Ndikati urumbovavarirei pamba pavo hakusimbori kure wekuti angoti hanzi ndida kutsvaga pekurara ada kunhingike. Ada usiya hope handimbotapi naye kana majokes kana chii. Nditomuona ndotomurespekta semunhu wekuchechi. Ndamubvunza ndikati alright, vanhu vakandiona this time ndakamira newe wakamisa kombi apa uchinditaurira mashoko, vanhu vanofamba vachitaura kuti chii. Kushata kwazvo iye ndakamuzomubvunza akati mumota mamutori nevanhu varume 2 vanga varimo. Ndikati alright, vanhu vaizofamba vachitaura kuti chii. Ende vanhu ivavo vaanganawo akazike kuti anga kuitika. Vanhu ivavo vaanganawo vakambondifonera futi neprivate number. Tiapiwa mari nekuti murume wangu inini kazhinji ndogara ndega nevana vangu, murume wangu ari kubasa. Tafonewa anganawo, saka ndakungofunga kuti vanhu vai futi ndo vamutuma kana kuti vane zvavari kutaura, handisi kuziva. Saka iwe wakambofonerwa futi here nevamwe varume vasiri? Vachiti vachingofona vaifona vachiti hanzi tira kukupai mari yenyu yamapiwa tatumwa nemurume wenyu mari henzi chikwereti kudii. Saka takazoronga nevamwe mbuya wangu, ndakazonotaura mbuya nasekuru, vakati aiwa munhu apa ainyepa zita, munhu uyu ngatimubate tinyatsoona kuti ndiani. Saka patikati alright, inimi uyai nemari iyai, kubva vati tiri munhu wekuziva, tiri vanhu vekuziva. Ndikati zvina basa, uyai kana muri vanhu vekuziva zvina basa uyai. Ndopatakava vauya, baba uyu anga atouya, havana kumboziziva kuti auya. Ndobva tatoronga dhiri, ndobva munhu iyai obva asvika. Ndikati ivi muri kudei? Ndikanzi ini ndine $50 ndiri kukudai. Ndikati makambonzwa kuti asi ini ndiri hure here kana kuti? Ndikanzi kubva muchisvika kubva muchipinda mudazi muno mutaingokuchiva. Maybe pane zvamunoita imimi kazvinoratidza kuti munotoreka. Inini hapana meno, ini handizozivi. Ndo vanaida kuti iye anditsanangurire kuti sei. Ini ayo nyaya yekuti kudazi, vanhu vekudazi ndozvavatojaira. Kungoti zvekupfimba vakadzi vevanhu. Vachingoregera. Saka vangofunga vakangoona pamba pasina murume vanotopfimba. Vaida kana ungoriwo wiki, vanhu kana ungori wiki vanowina. Asi kana usingadiwo ndobva zvekufumurwa ndozvavasingadi. Saka inini chainyanya kuti nyaya iye kudari da kuti vadzidze lesson kuti mukadzi wemunhu haaiti risina basa rese, ngavarespekte pamba pevanhu. But tiri papo zvakare ndinoona pasina kunyatsa kuita zvakanaka pakuti mati munopinda chimwe chete. Makanga mamboenda here kuna mufundisi, ndotaura kuti mufundisi tauraiwo nababa ava kuti bozi mukadzi munhu ane nguva dzekufonerwa kunyange uvhiri muchitonerana. Saka ungofoni pese pese. Lazvinimo wacho handizivi kuti makaiwo kunhamba dzenyu vanhu vainadzo kuzowana uyu nhamba dzangu akadzara pakuti ndikondakti tinotova kombi yavo inogara nechekumusoro. Saka kana kusina vanhu ku5 kwedu kwatogara hava vanototi munotanga matifonera kuti muri kubuda here kana kuti hatisi kubuda kana kuti tidawo vatumira. Ndo nhamba mawaniro akadziita. Iyo iri kutaurwa bambo munini hanzi muri kutseketsera akatseketsa dzewanga. Aiwa zvataurwa ndizvo chaizvo. But ini ndingori wangu mune majokes anotozoti nyaya iri rototova serious. Majokes akwangu rotasvike piri. Rotasvike agumire. Aiwa muzati patakatotaura ka papa tonoona mumota hazvekuti kwai ndanzida kuti wanzi nyaya kuti kwaidovo iwe pakati usiya hope kuona akabva kuti uya MC waite sei pakati uya MC hope akabva kuti uye henyu wangaita sei apa tatitori pagedhi apo urunzi wangoda usiya hope apa tata akati uya usiya hako hope wamase kundosiya hope here aiwa akana akwete apo uruziva hako kuti mukadzi wemunhu
yekuziva kuti mukadzi wanga ruziva hakutoziva. Asi kana tiri kujoka bamunini ngatijokei nedzimwe. Handiti unoziva dai kwanga kuri kwokuti wanga uri kujoka uyu aine shamwari yake kana kuti aine murume wake kana kuti iwe uine mukadzi wako, zvinhu zvinenge zviine kachiremerera. Handiti anonyatsobuda kuti tiri kujoka, but kana mamuri wairi mai wanga uri wega wanga uri kutonurwa, iwe wanga uri wega wanga uri kutonurwa, dai wakabva kuti uya timbodzisane 2 minutes antoitodzidzika mukombi. Ndo chimwaramu chinotaurwa chiya chekuti maimini nabamukuru vanozomitisana, ndo pazvinotangirapo. Zvinotangawo majokes. Handiti kamoto kubva kadini kubva kaenderera. Handiti iwe unofanira kuziva kuti kana uri kuita majokes hatisi kuramba kuti vanhu vanoita majokes, but itai majokes asingazi kusvitsei panapa. Kana mausvika panapa zvashata, neni murume achatrasta mukadzi wake. Handiti murume achatrasta mukadzi wake, nekuti kana ari kungofonerwa unopana mafoni, tinoziva mafambiro anoita kudazi kuti nezvekufonerana kuti takusimuka takuda kutumirawo chichi. Handiti ndo mashandira munoita uku, ndosaka muchipana mafoni. But mafoni acho ngatashandiseka nenzira dzakadini dzakanakazve. Tiri kuita nyaya yecommunication, ndikuenda kunyangare ndikutumirawo apapi ndogezawo ndomira parodhi. Handiti ndo kupana kwamunoita mafoni namba zvatunzwa zvotaurwa namai, but kwakuzoenda nyaya chemafoni namba mai ndokusina kudini kana even majokes acho. Okay, dai kwangu kuti mai wakabva joka kuti apinda ndakabva tipinda handiti muri kuona hazvijokeke nazvo. Toda kutaura kuti zvamuri kujoka nazvo hazvijokwi nazvo. Saka please kana muchiita majokes ngaange aine paanodini paanogumira. Ende joke zvandinoita inini kazhinji majokes handinoita nanambuya wangu, ndina nambuya wangu ananyatonda. Handiti majokes tiri tuba, ndinoita majokes pakazara vanhu. Handiti muri kuona nemurume wacho atoripo, ndototaura shamwari wemukadzi wangu. Handiti nambuya murume wacho aripo, kwete kuti majokes tiri tu tine mirika inozotituma kusiku. Majokes anoitirwa pamberi pewanhu ubva waziva kuti aya majokes aya zvobva zvapera zvakadini. Nguva iyi akazoeneno usiku pamukadzi wemunhu adandiri murume wacho ndinozosiya asvika munhu naino stem dzekuti panosvika munhu naino yokumutsa mukadzi wemunhu usina futi chinhu chauri kupa futi apo urambo ndetemba rekuti samangwende panyaya iyi muri anapa. Okay, ndachida kubvunza wangu kuti iyewo paanogara iye kwamba kuti wakariba sei kukumbira hotapa nyameno hanzi unogara kuti zvakadini vanhu waurikumbirawo yakakura sei makilomita zimangani wakaenda kuchikoro kayo estimate kuchikoro anozo around 3 kilometers panapa nekumain road ukanditi saka ubva wakumbira hope dai pari panapa nenyatati unoti handasvipira handiti kwete kuti 3 kilometers wokumbira hope. Noti dai kwangu uri kwokuti mai wakabva watipinda ungoda kuzoita sei iwe wati ndiri kukumbira hope wairamba. Mukomana uyo ari kuti joku tinoziva rinoitwa nevaramu kana vana mbuya kana kuti pachisavira chavo. Zvino kana asiri savira weuyu pasina ukama huripo oita muyedzo, munoziva hove kana iri mudziva inenge ichida zvekudya, iwo kanda chirauro chine wemhisi inobva yaruma, pakuruma unoibuditsa kunze. Zvichireva kuti mai avo iye akatozviziva kuti mai ava murume wavo ari uku ihove ine nzara iwo woiedza nezvekudya ane miyedzo. Muromo wake unoda kuchekwa chekwa miyedzo iite mishoma, ada kumboitwa maromo chekwa chekwa. Asi ndida kumbotenda yangu ipapo mukau nyaya yakaswatuka, ndinoda kutenda murume wacho nasekuru especially mudzimai havasi wangani wakadzi wanotaura kuti ndinoda kuti chokwadi azvipfidze ndazviita azvipfidze. Ende tikatarisa industry yaari kusenzera mwana wake hanzi ndicondactor
wemakombi ndokune miedzo chaiyo chavanozviita izvozvakomana chedo basa ravo saka chizvipfidza macho wazoona ende waita araki wasangana nemurume akanaka nemukadzi akanaka waide nokuchechi kwacho wambotora wakaendera kune mufudzi wataura kwayako wakawanyadziswa pamberi pavo chimbomirai muda baba hapa ndo ausonosara wari baba pamusha apapo wainzwa sei muchechi saka mai rambai mino mwoyo wakadaro baba mudzimai nyano kudai kona kwangweni mukadzi chaiye hausi wangani wanosimba kudari wanoerengeka mutsuru ende mazuva ano very few nezera racho iri ramba wakadaro yani murora nokutenda murume wako nomuda asiwazitochekwa muromo saka wewe murume zvekutaura here panhau inini handichaziva because kuda kutonzwisisa kuti hazvicharambi zviri kuitika here because sometimes ndichazosvika nemabhinya adai kurumbira nevari kungoripa vanhu ndogona kuzongosvika umwe musi pamusha pangu mhuri pasisina pangosvika kunza pasi kuoneka vanhu no nyaya yako tainzwa sematsanangiro aitwa nemudzimai mudzimai makore mangani mudzimai wako aratidza kuti mukadzi chaiyo nekuti danga asiri mukadzi chaiyo ungada usinombozviziva saka nyaya yaauya kudari auya ari kuitira kuti baba ava wapfidze kana waine majokisi avanoita ngaabva apere ini handidi zvemajokisi aratidza kuti mukadzi haadi zvemajokisi saka ine chandosimbisa ndechekuti iwe nemudzimai wako wiriranayo satani ndianga uda kungoudiniwo uda kupindawo pakati asi chandinotenda ndechekuti imba mukadzi nekuti dai kuti anga akatobvuma uyu mungadai pano nhasi mukutobvisirana gupuro panapa saka tenda mukadzi wako tenda mukadzi wako uyu tichataura naye uyu kuti unhiwo adini arege kuuita asi iwe rega kunga uine chakaipa chaunofungira kumukadzi wako noti dai pane nechakaipa nhasi mungadai musiri pano ufunga wanzwa mashoko ake kuti ndoda kuti azvipfidze ndosaka auya panapa handitika saka ndanchikumbira chaizvo kuti kana madzoka kumba magarira maingoita ngadini ngaite zvakanaka todzoka kune mukomana wona zvawaakuita wakudenedza imba yevanhu vakagara zvakanaka dai vanhu havasina kugara zvakanaka ungadai wakatosiya hope but ndenyaya yekuti vanhu vakagara zvakadini zvakanaka please hatidi uno wakadaro handitika uyu hauna ukama naye mukuru wagarisana muarea hauna majokisi aunotamba nemutorwa mutorwa tambi naye majokisi tamba newe ukama kuti kana dai nhasi kuti ndimbuya muzukuru chichi handitika zviri nane machi kwete kuti mutorwa utamba majokisi ekuda kusiya hope wakatobvira kutopedza kuti uri kutomuda ndokuti haungasiyi hope pane munhu wasuruda wakatopedza wakataurira pachikuru vanga watofanirwa chaizvo saka please siya unhu iwowo ngazvibva zvapere nhasi uchira kakomba kuti tiri ukoko ngazvidini ngazvipere zvekujoka nevakadzi vewani tiri kuwirirana hatidi kuti tizokunzwa futi kuti wasangana nenyaya yekunzi uri kujoka futi nevamwe vakadzi wasiri hama dzako dzavanokodzera kujoka nadzo haungojoki nemunhu wese wese tiri kuwirirana hatidi kuti tizonzwa mangwana kuti wadzingirwa futi nedemo watanga futi kujoka nemukadzi wavo vomwa mutaura futi ndiro ndingati ndiwo means of transport yedu inoenda kumushoko hatirege kutumira zviro nekuti takusa pana takuteera kungonzwa chete wapotsa muromo iwoyo unozotaurirwa mazwa ari baba ndo tinotumira possible yedu endesa zvangu kumba maiyo mangonzwa angoti ufuke manga makayaka kona mufundisi kuno muchakuwafona watanga tochikupika zvakanaka nematanda aunokodzera kuita nitombo cheka muromo zvataura nababa kudhara wainzi muro yarirwa chipikiri musoro handitika kana uri mbavha waigurwa ruoko ndokuti ukasvika pane vanhu vanobva watobata homwe ndo yanga iri saini yekuti imbavha saka kana uchitaura kuti nocheka muromo ukaonekwa ukacheka ubva kuti munhu uyu hasi right saka ndo zvaiitwa karezvo saka mai muchini zvekutaura here dzoka yenyu munogara zvakanaka nemhuri yenyu baba kana musina zvekutaura simuka iyi vana mai vamwe chiduku muna kopawo zviri kuitwa